Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzozuva rechishanu mumwedzi uno hwakukadzi tiri kutanda tiripo ipo kwedu tiringazvo kwedu kwamutoko uyu MP wokumudze Kaitano abenuka kudaro dzimhosva nyasi nonyaya yokunzi agoda kuita zvokubhinya mubvana wanga ari kubhadharira mari yechikoro tikaiti kuona kuti inenge ichipera sei nyaya yacho. Pari zvino yati yapera bam. Tichange tichikunyepai kuti zvikutekaira sei ipapo. Ziyambi agoti rikaendiite zvokuyambira vanhu kuti haiwa bagorekai kuita pwito nokuti paribe kana chakanyangara chiri kuitika pakati pamunangarwa naWachiwenga. Kwai vanhu ndimi muri kutoda kuringa kuti muparadze bato redu roZANU-PF muchireketa pwito dzokuti kwai kuri kuita kuvhiringana kwaChiwenga naMunangarwa. Mabuja mukaona zvakadari moziva kuti ndo zviri kuitika. Munondoziva vabi vedu vanoreketa zvakapesana nozviri kuitika. Ipapa opo kare waMunangarwa kwai wabenuka kuhofisi kwavo nyasi wakabva watodeedza ipapa makurukota avo anomirira matunhu akasiyana onyika kuti wese wauye koita katombo kanyai nawo. Inga havo vabi vedu vanondoti kusvika nokutotanda kuita zvese izvi. Ipapo pawaMunangarwa nyasi kubenuka wagoita wagobva waisa padande mutande rotuita wachireketayo kutoti aiwa tiri kutsigira hurumende yeAmerica ida kubenutsa vanhu vanga vari kugara zvisiri pamutemo kuAmerica vanosvika 500 vari vanhu vokuZimbabwe. Aidihwi rekai tirambe hedu takaringa kuti zvinoperera kupi. Kuno maMP mairi oZANU-PF haamisiwa kusenza basa ipapa. Roy Bhira pabodzibhona Benjamin Ganyiwa. Mabuja pakanyangara kwai nyaya yavo inyaya yekuti wari kuramba kutsigira zviri kudiwa zvokuti Munangarwa asvike gore ra2030 achitonga basi. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvi. Nekuti pano nyaya ipapo ndo panokona kuita kuti zvinhu zvisvike paye panorwadza. Izvezvopo kare Jacob Mafume afumirira ipapa kuvhiringidzana nokomisheni yekuferefeta kutekaidziwa kubasa kwaHarare nokuti kwai agovapa nhamba isiri paumba pache chaipo. Idihwi pawaenda koringa kwakutoona kutoti panotoitiwawo zvimwe mhanduwe zviribei kana chinhu chibodzi no zvaari kureketa kuti ndiye anogarapo. Ipapo kapo pakanyangariwa nokutoti anabva hanzi akanyepa paakaita kupika. Kwai ukapika kaamudare kuti komana ndinopika kuti ndichareketa chokwadi unofanira kuziva kuti uri kureketa chokwadi ukareka chinokona kuchaya mhanduwe. Rekai tigoona kuti achaisiwa papi. Apawo Christopher Mutsvangwa azotsvanzvadzirawo kureketa ipapa. Mhanduwe zvakaita kuoma. Andoreketa masoko mashoma chaiwo achindoti kwai zviri kureketeka zvokuti Munangarwa areke kugopinda muhofisi kusvika gore ra2030 inyaya inotoita kuti vanhu vakone kusungiwa chaiko nokutengesa nyika. Idihwi rekai tirambe zvedu tichiona kuti zvichaperera papi. Tinenge tichindokunyepai mabuja. Zimbabwe Anti-Corruption Commission kwairi kurwadziwa fani kureketa kuno izvezvi nokuti NPA waribe kureketa kuti chii chaita kuti wagomise kuchuchisa kwanga wari kufanira kuita nyaya youyu Josiah Chisango ari mabharani mukuru kuguta reHarare. Rekai tigoona kuti zvichasvika papi nokuti wazomuita kuti akone kuenda mberi noupenyu. Rekai tinoramba takaringa nyasi kuti zvinenge zvienda nopapi chaipo. Mumwe mudzimai anonzi Janet Maromo kwai apuwa makore 5 okugara mujere nonyaya yekugotenga mwana makore 2 achitoda kuenda naye kunyika yeAustralia. Wakomana nhaya yawe zvakaita kuoma izvi. Rekai tione kuti zvinosvika papi.
asi zvinohadza ukaona zvidarika. Kana ikuunzwa kuti kwacho toda kuti tikone kuita zvinhu. Wakanga watomutenga mwanayu kwai akatengiwa zviuru 25 zvomari muSouth Africa, 25,000 rands pachirungu. Idi kuita kura mimba 9 months kudari kuti uzondonzi mari shoma shoma iyoyo wobva watoti ehunde ndatora ini ndaenda. Idi rekai wagaremo mujeri. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvichienda nokupima. Kuita kungangofadza wazhinji ipapa. Wakomana wabasa wanosenza mumabhengi kwai wanota. Kureketa kuno zviri kunzi waingidziwa mari yavanotambira nozvikamu 10 kubva muzana. Ipo pa10 ipapa zvaakureketa kuti ari kutambira mari iri pasi pasi kumabhengi enyika. Iwo mabhengi edu iwayo kwai akutambira madhora 100 anopfumbamwe $709 pachirungu. Rekai tigoona kuti zvichaita kuti upenyu hwevanhu hupfumbure chere kana kuti zvinoitekera sei. Pokare kuti mazigi anenge achitengesiwa chere kana kuti zvinenge zvidini, tinenge tichizondokunyepa ipapo nokuti pakaita kunyangariwa ipapo mabuja. Ukonyasi iwo ZANU-PF wanoda kunzi wakafunda waribe kufunda. Nyasi changa chakaita kuchaya manduwe. Scott skati sakupwanya anga arikuita kupwanyiwa manduwe. Dande mutande rinokangamwa aba. Ipapa agotoreketa kuti kwai inini ndakasiya zvechikoro zvindiri form 2. Kuno apa ari kuzviti dhokota. Idihwi zvakabvira kare kawo ZANU ava. Ndozvavanoita. Handiti iwo ana Chombo chaiwo waitoramba wachisimbisa kuti ndiite kuti dhokota Chombo. Ana Gono zvikadando futi pokare kunzi kwai akanyorehwa nevamwe. Ipapo unobva watoona kutoti ndosaka zviramba zvidari. Takundosvira kuti zvichinje kani zvichinje kuchinja maitiro chaiko. Tinoramba takaringa hedu kuti zvichaenda nopapi. Tenge tiri kunyepa ini. Apa muzinda waAmerica wagoreketayo kuti wakomana izvezvizvi waTrump wakamisa mari yese iyo USAID kunota kutomirira ipapa nokuti pasi rese chairo riri kudzinga vanhu USAID wari kumbomisiwa basa. Pakanyangariwa apa. Vanhu vekuAmerica vachachema nokuti vanhu vanga vari kusenzera USAID pasi rese vanosvika zviuru 10 nokupfuura 10,000 people pachirungu. Unobva waona idina yayo kuti ndonzara yapinda mumushama wanhu. Apa Moses Bambo Chunga kwai aitiwa ndiye murairidzi weChogutu Pirates. Kaitigoona kuti zvinenge zvisvika papi, zvinenge zviperera papi. Ticharamba takaringa, tinenge tichikunyepai. Tikaringa dzirikitika pasi rese, waRamaphosa waita katomboka nyaya pafoni naiye Elon Musk wari kuda kumunyepa kuti kwai iwe godi pfama iwewe uri mwana wedu wekuSouth Africa. Kohoko godi ita uchiita kudando rekai tione kuti zvinoperera papi. Iyo South Africa iri kureketapo kare kuti kwai akomana warairidzi wedu wakashota nezviuru 20 chaiwo. 22,000 shortage. Manduwe panokwana kuita mabasa apa. Rekai tirambe tichiringa. DRC kureketa kuno yagoti kwai wakomana kuno vanhu wanga vari mujere vanopfuura 100 wari wechidzimai wakabhinyiwa pokare wakabva wapisiwa vari vapenyu iko kuGoma kujere iro munzenze. Wakomana mweya wodai azorora murugare. Hino kuti kunozororeka chere kana zvakaita kudando. Tinoramba takandozoringa. Tinenge tichikunyepai. Ipapa apo kare kwai kuno wapwere vanhu vanosvika 11 wapfa kuNigeria kuchikoro chomaMuslim chomaChawa. Rekai tione kuti wachaperera sei, asi zvinohwadza. Wamwe wabva waramba kana kuita chibodzi kuti wauitewo zvaitika ipapa zvireke kuramba zvitekeshera. Ticharamba tichiringa kuti zvichabatsira chere kana kuti pano zvimwe zvichaitikawo. Tinenge tiri kunyepai. Yatambo kunyepai kuti USAID yaita kukamanisa vanhu vanopfuura zviuru 10
kuti waende kumbozorora. Yei, mabasa ari kupera kaya pano nyaya apo. Iyeyu Trump akatoti inini ndakatomirira kutora Gaza ndikaitora ndoita kuti iite zvandinoda. Manduwe aiwa pakaita kunyangariwa. Ipapa ndipo munotoona kuti sei America ichizoongiwa nevanhu vazhinji kudari pasi rese. Argentina yaitawo zvakareketiwa naTrump zviya zvokuti taakuburika kuyo musangano weWorld Health Organization. Wakomana regai tione kuti zvichaperera papi. Tinenge tiri kunyepai kuti zvaenda hano papi. Asi kwanyasi isusu mabuja regai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwewo nhau.